zvaro zvikuru. Zita rangu ndinoitwa Shonga. Ndadzoka zvakare kuti ningogoverana nemi ruzivo rushoma rwandinarwo runogona kutibatsira mukurarama kwedu. Kurarama kwedu sevanhu kunoda kuti tidyidzane nevhu zvese nedenga. Denga takatarisana kunyange nemvura. Saka zvakanaka kuti tizive nemichero, mamwe makwenzi atinawo atinogona kumwa, kudya kana kushandisa nedzimwe nzira zvichiita kuti kurarama kwedu kuenderere mberi zvakanaka. Nhasi ndichange ndichikupakurirawo mamwe maruva atinowana mumagadheni edu, maruva nemasora atinowana mumagadheni edu, asi atinokwanisa kushandisa mukurapa kana kurapanura zvirwere zvatinenge tiinazvo, kana kuti kungoti tigare takasimba takagwinya kuzvidzivirira kubva kune zvirwere zvakasiyana siyana zvinowanikwa. Zvino takatarisana nedenda redzibwa mupengo kana kuti COVID-19 yanetsa yatekeshera pasi rese. Vanhu vakunyanya kuona kukosha kwemakwenzi, saka ndangoti zvakanaka kuti ningogoverana nemi makwenzi aya. Zvichida unogona kukubatsira, zvichida unogona kuzviona sezvisina basa, asi chakanaka ndechekuti kana uchinge wanzwa nenzeve dzekunzwa ngadini nganzwe. Ruva randichatanga kukugoverai nezvaro nhasi ndeiri ndofunga mukaricherechedza munogona kuriona. Ndichaisa mumwe mufananidzo. Iri rakanyanya kusvibira, rine kamwe kautsvuku nekusvibira, mamwe anenge akanyatsa kuita zere, rakanyatsa kuita girini. Saka akangosiyana siyana zvichienderana nekuti mawana akaita sei, kana kuti makadyara akaita sei, kana kuti mune mvura akaita sei. Saka zvinongosiyana. Iri pachirungu rinonzi Begonia, asi handizivi kuti murimi rwedu rwamai rinonzi kudii. Iri ruva iri rakatengwa namai vangu, ndo vakatanga kuritenga vachiuya naro vachiti ndanzi nemusikana pavakatenga pacho ndiri madzimai, saka ingopotai muchingotsenga, rakanakira madzimai. Zvikangoninakidza kuti iro rinongonzi ndiri madzimai rakanakira chii. Ndobva ndakuti rega ndiri teste. Ndinowanzofarira kubva ndaritesta muchiona kuti ndiro, nekuti munozoti akatiurayisa rinovavirira. Kakuvavirira karo hakana kuipa, kari sawa, kari salty, saka kane kakuvaraidza. Kana uri munhu anofarira zvinovavirira kanovaraidza, kari sawa, saka rine kakuvavirira karinoita iwo mashizha iwawawo. Saka ndakabva ndatangawo kungoritsenga, nditoona but rinenge riri right, asi ndakazoti regai titsvakiridzo tekuona kuti rinombobatsirei ruva irori. Ruva iri rinobatsira zvinhu zvakawanda, asi chikuru ndechekuti it's an antivirus and antibacterial agent, kana kuti nemacompounds ekuva antivirus kana kuti antibacterial. Zvinoreva izvo kuti kana uchiona kuti uda kuzvidzivirira kubva kune mavhairasi akaita semaflu, kana kuti mabacteria anokonzera zvinhu zvakaita sezvikosoro, macolds nezvimwe zvakadaro daro zvinowanikwa kunyanya parespiratory system yedu, iri ndo ruva rekuva naro pamba. Uchipota uchingoritsenga zvako, isi tinotombokanganwa, unogona kutochovha kana 3 weeks usina kuritsenga. Musa unenge ungoriwo mugadheni unongoricherechedza, ungodi wototsenga, wotodya, wotozvidzivirira. Kana kuti ukatoona kunge wakutorwara, wachangotangisa kurwara paya, rakanaka kuti ubva wangoridini, ubva wangoridambura, ubva watoritsenga. Ndo imwe yenzira, inini ndo nzira yandoshandisa yekutsenga. Asi zvakare munokwanisa kuita yekuinfuser. Kuinfuser inzira yekumwa makwenzi kwatisa mvura yako pamoto ichinge yakwata, kana kuboilisa. Waikwatisa mvura iya, woisa mashizha ako kunyangwe mukapu, kana kungadaro muri muteapot, woisa, wobva wachiisa mvura iya inopisa, wobva wambozvikwidibira zvakadaro, kumbozvivhara zvakadaro, womboisiya muto wacho uchibuda uchipinda mumvura, wozoimwa zvako setii isinganyanya kupisa. Ndo imwe nzira yekuti munokwanisa kuimwa nawo. Begonia yakanaka zvakare kana uchinge uine asthma. Inobatsira zvakare kana uchinge uine asthma, nekuti inobatsira kuita decompress muchest imomo, saka ndo zvimwe zvayakanakira. Zvakare inobatsira digestive system. Kana uri munhu uya anotambudzika nekunzwa kuda kurutsa, yatinoti pachirungu nausea, kana kuti uchitotambudzika nekurutsa kwacho kana nediarrhea, ndo rimwe remakwenzi kana kuti ruva ratinogona kuti aiwa pota uchitsenga uchidya. Ukanga wakunzwa zvauya,
tsenga udye kana kuti imwa setii, inokuitira zvakanaka. Chimwe chandakaona ndechekuti rinobatsira kuita brighten up skin, kungoto ganda rako ringonyatsoratidzika zvakanaka. Handina kuti rinotsvukisa ndamu, ngatozonzwa nekudya matani nematanaro muchida kutsvuka. But pane imwe dullness inouya yeganda yekuti pamwe une stress kana kuti une zviri kukunetsa, unogona kuti ganda rako riri kusvibira zvisiri natural. Iri ndo ruva racho rekuti udye, kuti udzore kakupenya kaya. Isusu zvedu vasikana vatema vakaita sesu tine ganda rezviyo, ganda rinopenya, munombotiziva, tichida kuti rigare richipenya. Saka tinopota tichitsingirira kuti ganda redu rinyatsovaima zvakanaka, riratidzike. Saka iri ndo ruva racho. Pada ndosaka mukadzi uya akaudza mai vangu kuti aiwa, iri ndore madzimai. Zvakare rinobatsira kune vaya vanenge vachirwara nechirwere chebronchitis. Rinonzi iro rine anti-inflammatory components kana compounds. Chirungu chacho chinogona kundirasa, asi ndofunga muri kungozvinzwisisawo. Naizvozvo rinoita kuti pano panenge pakaswela because of disease or because of virus or anything, chibva chadzokedzana. Saka rinobatsira pakurapa bronchitis. Saka ipapo takatarisana neanti-inflammatory ipopo rakanaka zvikuru kuitira vanhu vane gauti, vanhu vanotambudzika nekuzvimba kwemamuscles nekuda kwezvimwe zvirwere zvatinazvo izvi. Rakanaka iro riri. Zvakare rinobatsira zvikuru sei kune vaya vanenge vaine chirwere kana kuti vanotambudzika nekubuda ropa, chingava pachironda kana nedzimwe nzira dzekuti ropa harisi kumira kubuda uchinge wakwara kana kuti wadii. Rakanaka, hanzi rinobatsira pakumisa kufamba kweropa richibuda mumwiri. Mukutaura matatu tichitarisana respiratory disease akaita sana bronchitis atambotaura nazo, kana flu kana macoughs, chiripo pariri ndechekuti chinobatsira the flow of oxygen kupinda mumalungs edu. Zvino takatarisana neCovid-19, tinoziva kuti dambudziko huru kana uchinge wasvika papik yechirwere ichocho kana kuti denda irori ndechekuti unenge wakukoniwa kuendesa oxygen yakakwana kumalungs ako. Pada uchakwanisi kufema nepachest, patajaira kungofema napapa, asi kuti mweya uchinyatsozara mumalungs zvezvakunetsa. Saka iyoyo obstruction inenge iripo yekupinda kweoxygen mumalungs ako ndokwainobatsira manje ichiita ichireleasa, ichibatsira the flow of oxygen to your lungs. Saka iruva rakakosha zvikuru rekuti tinge tinaro, rekuti tinge tichidyara mudzimba dzedu, uyezve rekuti tipote tichidya nguva nenguva.